Pedare ndinokuchingamidzai zvakare kune chimwe chirongwa Sim Facebook Secrets and Confessions. Zita rangu ninaitwa Anti Masiziba. Regai tibva tapinda munyaya dzatauya takakubatirai zuva ranhasi. Nyaya yedu yekutanga yakamira sekudai. Hanzi tete makadii. Ndauyawo nenyaya yangu yakaitika ndichiri musikana wechidiki. Ndava ne 48 years now. Handina mwana, handina kumbopfira ndakaroorwa. Kumusha kwedu ndikwaRusape. Ndakadzidza kusvika form 2, then vabereki vakazoshayiwa mari yekuti ndienderere mberi. Ndaipota ndichifamba nemaraini ndichitsvaga mabasa ekuitira vanhu. Then umwe musi pane umwe musha wandakazosvika. Mai vepo vakati tinotoda munhu wekuti agare pano achitiitira mabasa ose epamba. Ndakatofara paya ndikati basa ndorida. Ndakadzokera kumba ndikaudza vabereki kuti ndainge ndawana basa rekuita maid. Vakati painge pasina kana problem, ndaizoenda hangu. Rechimangwana ndakagadzira bhegi rangu nehembe dzangu ndokuenda kubasa. Pamusha apa painge paine dzimba dzakawanda. Ndakaudzwa kunzi ndaibvumidzwa kupinda dzimwe dzimba dzose, asi imba yaishandiswa sehozi ndaisabvumidzwa kupindamo. Ndakagara ndichishanda zvakanaka. Ndakatogarapo ndofunga zve1 year. Kumba kwedu ndaendawo pano neapo. Rimwe zuva ndakazobva kumba ari makuseni ndichibva kuoff. Painge paine mufambo kubva kumba kwedu kusvika kwandaishanda. Ndakatomukira kuti ndifambe kuchikwakachena. Ndakazosvika dzatova kuma 3 PM. Asi pamba apa painge pasina kana munhu. Ndakapinda mukicheni ndikashayiwa kana chekudya. Ameno chakazongonditi fura muhozi utore nzungu dzekukanga. Ndakasvika pahozi paya, painge patoriwo nechiloko chimwe chakafa hacho chekuti ukadhonza chinobva chavhurika. Ndakavhura ndokupindamo. Zvandakaonamo, zvakandishamisa. Ndakaona muine tumwe tuvanhu tupfupi so, kamwe kaive kechirume, kamwe kechikadzi. Karume kainge kaine ndebvu dzakareba kusvika kumakumbo. Kakadzi kacho kainge kakapfeka zvuma. Ameno pamwe ndizvo zvitokoroshi zvacho, handizive. Ndakabudamo ndichimhanyira panze. Kuti ndidaidzire kudai hapana izwi rakabuda. Varidzi vepamba vakabva vangosvikawo. Vakandibvunza kuti asi ndainge ndapinda muhozi here. Ndakangoshandisa musoro kubvumira. Nekuti ndainge ndatova chimumumu. Hapana voice rakabuda. Ndakadzoserwa kumba kwedu. Vabereki vakamboedza kufamba neni mudzin'anga maprofita, asi hapana chakabatsira. Ndine musodzi pandiri kunyora nyaya iyi, nekuti kubva ipapo upenyu hwangu hwakabva hwachinja. Handina anondida. Vamwe varume vanoratidza interest asati ataura neni. Akazoona ndichishandisa sign language anobva aora moyo. Iko zvino ndichingori pamba pevabereki. Zvakaoma hazvo wedu wee. Kana uinewo spiritual encounter yako, uyawo nayo tishare nevamwe. Muve nezuva rakanaka. Regai tibva tapinda mune imwe nyaya yatauya nayo yakanyorwa sekudai. Makadini tete chitupa wigai. Ini ndiri murume ane makore 52 ekuberekwa. Ndakaroora uye ndine mhuri yangu, ndine vana 5. Rimwe gore ndakarwara zvakaipisisa. Mudzimai wangu akatanga achandiendesa kumaprofita, asi urwere hwakaramba huchikura. Vemhuri vakazonditora vakandiendesa kune chimwe chipatara chiri muHarare. Handichataura hangu zita rechipatara chacho. Ndakasvika ndikaonekwa nemadoctors, ndikanzi ndainge ndiine meningitis, saka ndaida admission. Ndakaiswa muward ndikatanga kurapwa. Ndakagara 1 week, zvinhu zvainge zvakanaka. Manesi aiuya akasiyana siyana, makuseni, manheru, vachitibatsira kugeza, kudya nezvimwe zvakadaro. Then week 2, manheru iya yavanoti night duty. Kwakatanga kuuya vamwe nesi, vainge vaine fesi inotyisa, and yaiita kunge inoshanduka shanduka. Kainge kari kekutanga kangu kuvaona sister ivavo. Sister ava vaingopopotera varwere. Munhu akakumbira kana chiya chavanopa chekushandisa kuitira weti, waibva watukwa uchinzi
hamusi muhotera kamunowana baba. Panext bed pangu painge paine umwe murume, iye ainge asingagoni kana kuenda ega kubathroom. Saka kana ari masikati, murume uyu aizotaura nyaya yekuti nesi vaya kana dzakuma around 3 am vanouya kwaari vachida kumudya. Ini nevamwe vainge vari muwadi umu taitoseka tichiti iwe mudhara, urwere hwazokupinda mumusoro. Ini ndakatotanga kupora, ndaitogona kuzvifambira kuenda kutoilet. Zvino zvakazoitika umwe musi ndainge ndakatorara pabhedhi. Bhedhi yangu yainge iri pedyo newindo. Nesi vaya vakauya nemapiritsi vachida kundipa, asi zvandakaona pafesi yavo ichiita, kana nanhasi ndikazvifunga ndinopindwa nechando. Muromo wavo wakareba, nzara dzavo dzemumaoko dzakareba zvakare. Pandakaona kudaro, ndakamuka ndichida kutiza. Ndainge ndakamira pedyo newindo riya, ivo vakauya vachida kundibata. Mazino avo aiita kunge evampire. Ndakabva ndajamba nepawindo rainge rakashama riya. Zvakazoitika ipapo handizivi. Ndakazopepuka ndatova muwadhi yevanhu vakatyoka mabhonzo. Ndainge ndatyoka gumbo. Manesi emuwadhi umomo vaigara ndibvunza kuti ko iwe chii chaicho chakanatsokuitika. Ndairondedzera nyaya yangu, vaibva vangoseka zvavo voti hakasi kekutanga varwere vachitaura nezvanesi wacho. Ndakazopora hangu ndokuenda kumba. Umwe musi pandakazoenda kureview ndakazoudzwa kuti nesi vaya vainge vakasiya basa.